manheru akanaka. Tasvika panguva yedu yeintercession. Vakagara ngatisimukei, vari panze ngatipindei mukati. Toda kuti tingotanga nekutenda Mwari manheru ano vatichengeta. Tingotenda Mwari nenyasha dzerevival. Tingotenda Mwari nenyasha dzeshoko riri kuburutswa. Tingovarumbidza nekungovatenda nemukana uno wavakatipa mwaka uno. Tinamate. Baba, tinokutendai manheru ano. Tinokurumbidzai Jesu. Mweya mutsvene makanaka. Baba vangu, manheru ano taungana zvekare muzita renyu. Taungana zvekare munguva yeshoko renyu. Baba vangu, makatirangarira mukana uno. Makatirangarira Jesu nemwaka uno. Kuti mutishumire, kuti muzarure ndangariro dzedu. Baba vangu, kuti muzarure njere, muzarure wisdom matiri. Tinokutendai mweya mutsvene manheru ano. Tiri kutenda kuti nemusangano uno Mwari tinoshandurwa. Tiri kutenda kuti nemusangano uno Mwari tiri kusunungurwa. Tiri kutenda kuti nemusangano uno Mwari tiri kugamuchira. Baba vangu, tinokuongai manheru ano. Mweya mutsvene Mwari vanotichengeta. Tinokutendai Jesu murindiri waIsraeri. Iyemi Mwari musingakotsiri hope kana kurara pamusoro peupenyu hwemumwe namumwe. Baba, manheru ano tinokutendai nemhuri dzedu. Tinokutendai Mwari nevana. Tinokutendai Jehovha. Ishe wedu Mwari vari kutirwira nekutichengeta. Takunosvika pakati pegore Mwari tichingochengetwa. Manheru ano tinokutendai mweya mutsvene. Guta rino Jesu rarangarirwa. Tinotenda nyasha dzekurangarirwa kweguta. Tinotenda mweya mutsvene kuti pari kuungana vatsvene tiri pakati pavo. Pari kuungana pari kutaurwa shoko renyu Mwari tiri pakati pavo. Baba wedu mweya mutsvene tinokutendai. Hatina kukodzera, hatina kugona, asi Mwari muri kungotiitira zvakanaka. Mweya mutsvene mune hanya neupenyu hwedu. Mune hanya nekumuka kwedu. Mune hanya nekufara kwedu. Mune hanya Jehovha neutano hwedu. Mune hanya Jehovha neupenyu hwatinorarama. Baba wangu, manheru ano tinongokurumbidzai mweya mutsvene Jesu nekuti muri kutigonera. Baba, tiri kutenda Jehovha kuti Mwari pane masuo ari kuzaruka. Tiri kutenda kuti pane mangetani ari kudamburwa. Tiri kutenda kuti kune majoko ari kutyorwa. Baba vedu, nezita raJesu, mweya mutsvene panzvimbo ino tinodaidza simba renyu. Uvako hwenyu Mwari ngautiitire zvakanaka. Baba, tiri kunamata madekwane ano Jesu. Muranda wenyu paari kuritaura shoko renyu, ngaataurewo kuupenyu hwemumwe namumwe wedu. Parengedze kuwanikwa mumwe chete anosiyiwa. Baba, tiri kunamata shoko renyu pariri kuburuka ngariite semvura inonaya mukati meupenyu hwedu. Kuti pariri kuburuka Mwari ngariudze zvibereko. Mukati meupenyu hwedu ngariudze zvibereko. Ngariudze shanduko nezita raJesu. Ngariudze maropafadzo nezita raJesu. Madekwane ano Mwari tiri kunamata kuti pamusangano uno Mwari tiri kutarira kwamuri Jehovha. Tiri kusimudzira meso edu kwamuri emishumba yerudzi rwaJudha. Mwari, panzvimbo ino tiri kudaidza moto wenyu. Tiitireiwo nyasha Ishe Jesu. Patauya kuno Mwari tine zvatinazvo zvinotiremera, zvinotirwadza nezvatisingagoni tiri tega. Zvinoda imi Mwari kuti mutirwire. Zvinoda imi Mwari kuti mupindire. Tiri kukutendai nenyasha dzemusangano. Tiri kukutendai nenyasha dzemwaka. Baba vangu, tichishumirwa manheru ano Jehovha, manheru ekupedzisira. Baba vangu, madekwane ano Jehovha, tinodaidza simba renyu Mwari nekugona kwenyu. Ngazvionekwe mukati meguta kuti pane zviri kuitika. Guta ngaritindire Jehovha nekuda kwesimba renyu. Guta ngaritindire Mwari nekuda kwenyasha dzamuri kuburutsa panzvimbo ino. Mweya mutsvene, zita renyu ngarikudzwe. Ishe wedu makanaka, muzita raJesu. Toda kuti tiende pamberi paMwari tingonamatira nyasha dzekugona kuramba takamirira Mwari. Isaiah 40 verse 31 inoti vanomirira Jehovha vanopiwa simba idzva. Tinonzi vachabhururuka semakondo, vachamhanya vasinganeti. Toda kuti tingonamata titi Mwari tibatsirei. Ukatarisa kubva patanga revival kusvika patiri, tiri kufamba from one level
to another level. Iye nhasi tiri kuenda pane imwe level. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Pari kunzi those who wait upon the Lord. Kureva kuti pane zvatiri kukumbira nezvatiri kunamatira, zvatisati tagamuchira, zvatakamirira, but zvinoda vanogona kuramba vakamirira. It's not everyone who is going to get new strength. Shoko rinoti it's only those who wait upon the Lord. Mwari ngavangotipa nyasha dzekugona kumirira Mwari, ngavangotipa nyasha dzekugona kuramba tichitenda mukati mesimba ravo. Tikaverenga 1 Corinthians 4 verse 16, inoti though our outward man is wasting away, our inner man is being renewed. Unogona kunzwa sekuti ndaremerwa mukati memoyo, unogona kunzwa sekuti pfungwa dzangu hadzichazvigoni, ndiri ndega nesimba rangu handichazvigoni, asi shoko riri kuti our inner man is being renewed. Munguva iyoyo yawakamirira, munguva iyoyo yawakatarisira Mwari, Mwari vane zvavari kutogadzirisa, Mwari vane zvavari kutoita, but vega vanoramba vakamirira until the end. Ndo vanopiwa simba idzva, vari kunzi neshoko raMwari vachamhanya vasinganeti uye vachabhururuka semakondo. Mwari ngavangotibatsira kuti pariri kutaurwa shoko, umwe anogona kuti riri kutaurwa asi handina chandati ndaona chiri kubatika. Ziva kuti Mwari vari kutodyara maseeds mukati meupenyu hwako. Seed ikadyarwa nhasi haimeri nhasi, haiiti zvibereko nhasi. Shoko pariri kutoparidzwa ukarigamuchira, it's a seed that has been deposited into your life and into your heart. Pamwe pacho it's a door that has been opened. Asi anoramba akamirira ndiye anogona kuzosvika paachaona door richivhurwa achipinda. Saka maseeds ari kudyarwa neshoko raMwari. Ngatigonei kuramba takamirira kusvika seed yedu yamera, tigozomirirazve kusvika seed yedu yaita zvibereko. Ndo pari kunzi those who wait upon the Lord. Paprocess yekumirira panoitika zvakawanda, asi Mwari manheru ano ngatingokumbirai kuti Mwari ndiitirei zvakanaka. Pariri kuuya shoko richidyarwa seseed, ngandiregerei kuzoribirwa risati raita zvibereko. Munoziva kuti vanhu tikadyara shiri dzinogona kuuya dzofukura seed, dzodya seed, kana kuti inogona kutsva nezuva yoparara. Mwari ngavakuitirei nyasha kuti pashoko rauri kunzwa nhasi gona kurichengeta mukati mehana yako, gona kurichengeta, gona kurimiririra, gona kurangarisa Mwari paseed yavakadyara mukati meupenyu hwako. If you go and complain and keep on complaining before the Lord, unenge usiri kuizviitira zvakanaka. Shoko richinge radyarwa ridirizire, ugoririndira. Ramba uchizviashwa kuti shoko raMwari rakataura kuti pandiri kuuya kuchechi ndiri kuuya ndichitsvaga Mwari, pandiri kuuya kuchechi ndiri kutsvaga nyasha dzaMwari. Pariri kutaurwa shoko uchitorinzwa uchitorigamuchira, just to know and remind God of the seed which He has planted in your heart. Toda kuti tingoenda pamberi paMwari chingoti Mwari ndibatsirei kugona kumirira nekurindira kusvika zvangu zvaita. Tinamate. Baba wedu tinokutendai Mwari manheru ano, tinokutendai nekuti muri Mwari vasingarevi nhema pashoko ravo, tinokutendai nekuti muri Mwari vasingashanduki pashoko ravo, tinokutendai Jesu nekuti muri Ishe vasingakundikani pakutaura kwavo nepakuronga kwenyu. Mwari munoti all things work out for good unto those who call upon the Lord, unto those who love the Lord. Mwari tiri kutenda madekwana ano nenguva yekushumirwa, tiri kutenda Mwari nemhosva dzamuri kudyara mukati meupenyu hwedu. Tinokutendai Mwari wamure kuti hamukundikani pashoko renyu. Chamunenge vareva Mwari munozadzisa, chamunenge vavimbisa Mwari munozadzisa. Shoko renyu rinoti hakuna wakavimba naMwari wakanyadziswa. Tigonesei Mwari tigone kumirira shoko, tigonesei Mwari tigone kumirira kubata kwenyu, tigonesei tigone kuvimba nemi Mwari patiri kukumbira, patiri kuchema pamberi penyu. Zuva nezuva ngatirangarirwe kuziva kuti Mwari vakatendeka, kuziva kuti Mwari vanogona. Manheru ano tiri kunyengetera, tibatsirei kuti pariri kutaurwa
kunamata munotitakura Mwari patinenge tisingachagoni kufamba. Manheru ano tipei simba rekumirira, manheru ano tipei mweya wekugona kumirira. Pakutaura kwedu ngatitaure sevanhu vakamirira, pakutenda kwedu ngatitende sevanhu vakamirira, pakushandira Mwari ngatishande sevanhu vakamirira. Baba vangu nezita raJesu tigone kuchengetedza zvamuri kuzvigara matiri. Baba nezita raJesu tisatendera wakaipa kutirira mhodzi yavazvigara matiri. Tiri kunamata kuti Mwari tinoda simba idzva, zuva nezuva tinoda simba rinobva kwamuri. Tinoti machamhanya vasinganeti. Mwari wenyasha tigonesei kumhanya tisinganeti, tigonesei kutenda tisingatsauke, tigonesei kutenda tisingadzokeri kumashure. Baba nezita raJesu tigonesei kubhururuka semakondo. Mwari tiri kunamata manheru ano that we may soar up above all the problems, above challenges, above principalities. Baba nezita raJesu tigonesei kubhururuka semakondo pamusoro pezvose zvinotumidzirwa newakaipa. Tigone Ishe wangu makatendeka kubhururuka pamusoro pazvo zvose. Mwari tiregeze kuwisirwa pasi pakutenda, tiregeze kuwisirwa pasi pakushanda kwedu. Baba nezita raJesu tiri kunamata nekukutendai Mwari nenyasha dzeshoko dzamuri kuburutsa. Baba wangu tinokutendai Mwari neuvepo hwenyu huri panzvimbo ino nezita raJesu. Patinonzwa sekuneta, Pauro anonyora achiti our inner man is being renewed each and every day. Tiri kunamata kuti tiregedze kuvimba nekutarira kuvanhu, asi tigone kuvimba nemi Mwari, tigone kutarira kwamuri. Mwari tiri kunyengetera patatanga kumhanya zvakanaka, ngatigone kuramba tichimhanya zvakanaka nezita raJesu. Tiri kunyengetera Mwari kubva kuvadiki vedu kuti vagone kumirira. Tiri kunamata kunana baba nana mai kuti tigone kumirira pazvivimbiso zvenyu Jesu, tigone kumirira Baba nezita raJesu. Madekwane ano tiri kunamata, tirangarirei Mwari panzvimbo ino, tiregeze kuzorasikirwa nguva yatinotora tichiuya kuzonamata, nguva yatinotora tichiuya Mwari kuzonzwa shoko, tiregeze kuzoshandira pasina. Baba vangu nezita raJesu tiri kunamata kuti pariri kuuya shoko manheru anhasi, Mwari ngatigone kurigamuchira. Mwari pariri kuuya Jehovha ngatigone kurichengetedza, ngariwane pekupinda mukati meupenyu hwangu manheru ano. Jehovha tsvairai moyo Mwari, zvakawanda zviri pamwoyo yedu, asi Mwari toda kuti imi Mwari shoko renyu rigare pakati pemwoyo yedu, pakadzikadzika pemwoyo yedu. Manheru ano pariri kutaurwa shoko. Take heed unto the word of the Lord, take heed unto the word of the Lord. Manheru ano tigone kurarama shoko, manheru ano tigone kurirarama pane zvese zvatinoita. Tiitireiwo nyasha Mweya Mutsvene, that we may have renewed strength. Renew us each and every day. Tinokutendai Mwari, Ishe wedu makanaka, muzita raJesu. Hallelujah. Tinoti tingopfuurira zvekare pamberi tichinamata. Ndichaverenga Psalms chapter number 92 verse 10. Inotaura iyo kuti, you have exalted my horn like that of a wild ox. Fine oils have been poured on me. Ndoti dzokere pamberi paMwari tingonamata nekuda kweverse iyi. The second part of verse number 10 inoti fine oils have been poured on me. Mukatarisa munguva yakanyorwa shoko raMwari, oil was a very precious thing. Changa chiri chinhu chakakosha chekuti waiti ukaona munhu kana akuzodzwa semuprofita kana samambo aidirwa mafuta, ende mafuta aishandiswa zvakawanda. Jesu paakanga akunofa pane mukadzi akauya akamudira perfume nemafuta, saka mafuta akanga ari chinhu changa chakakosha. Ukatarisa mafuta aishandiswa nevanhu vemubhaibheri aibatsira kuti kana munhu achirwara zviya aiwana simba, aiwana a rejuvenation from the oils. David ari kunyora kuti fine oils have been poured upon me. Manheru ano ngatingoenda pamberi paMwari ungoti, God, may you pour your fine oil upon my life. Pamwe pacho munoziva kuti panodirwa oil, kana kiya kutadza kukiya zviya,
isingachashandi, ukatora mafuta ukaidira, inotanga kushanda zvakanaka. Mumwe munhu ngaangonamata angoti Mwari, pane zvisina kumira zvakanaka mukati meupenyu hwangu, just pour oil upon me. Mwari vangokuitira zvakanaka. Moyo wakabatikana, une bitterness, une kuremerwa, Mwari vangodurura mafuta pamusoro peupenyu hwako, vangokuitira zvakanaka. Ukaona zvatinoita vana zvakanaka, akati nzeve yangu iri kurwadza, handi tinogona kutora mafuta todira kuti chiri munzeve chibude. Mwari ngavangoita pour out some fine oil, chingomenshena chinhu zvaunoda kuti Mwari diraiwo mafuta mukati meupenyu hwangu, not just ordinary oil. David ari kuti fine oil, pour out fine oil upon my life. Ngatingoendai pamberi paMwari ngoti Mwari ndiitirei zvakanaka. In my marriage, God, I need fine oil. Upon my children, I need fine oil. Upon my health, Mwari, I need fine oil. Ingoenda pamberi paMwari ungodeclare kuti Mwari, presence yenyu zvairi panzvimbo ino ngairegedze kundidarika ndisare ndakadaro. Tinamate. Baba wedu tinodzokazve pamberi penyu. Tinonamata nekuda kweshoko renyu Jehovha. David anoti wakazodza musoro wangu namafuta. Tiri kunamata Mwari panzvimbo ino. Munguva yatiri mwaka watiri Jehovha. Dururai mafuta yedu Mwari pamusoro peupenyu hwedu. Dururai mafuta yedu Mwari pane zvakamira zveupenyu hwedu zviri kuramba kufamba. Baba vangu makatendeka pane patisina tariro Mwari. Tiri kunamata kuti Mwari dururai mafuta anokosha pamusoro peupenyu hwedu. Zviri kuramba kufamba zvitange kufamba Mwari. Pakamanikidzika Mwari pasunungurwe nezita raJesu. Baba tiri kunamata kudururaiwo mafuta mukati meupenyu hwedu. Patinorwadziwa Jehovha, dururai mafuta Mwari. Kune vane moyo yakapwanyika Jehovha, tiri kunamatira mafuta enyu mweya mutsvene. Mwari wangu, kune vane marelationships akapwanyika, tiri kunamatira mafuta mweya mutsvene kuti ngaadururwe patiri nezita raJesu. Pane aremerwa Mwari pakunamata, tiri kunamatira a fresh anointing. Father, we pray for a fresh anointing. Nezita ramambo Jesu, tiri kunamata kuti regedzai kudarika Mwari nemusangano uno. Mweya mutsvene mafuta ngaadururwe Mwari. Mafuta ngaaverere kwatiri nezita raJesu. Pane zvanga zvisina kuita zvakanaka, dururai mafuta nezita raJesu. Dururai mafuta mweya mutsvene Mwari. Nezita raJesu dururai mafuta Mwari wangu. Munatse zvanga zvisina kunaka, zvakaomarara Mwari, dururai mafuta nezita raJesu. Kuvana vedu Mwari, dururai mafuta mweya mutsvene. Nezita ramambo Jesu, we pray that you pour out your fire upon us. In the mighty name of Jesus. Pane panorwadza Mwari patisingagoni kudarika tiri toga, tinoda mafuta enyu mweya mutsvene kuti aburutse. Nezita neropa raJesu. Vamwe vane utano huri kuremerwa, tinoda mafuta enyu mweya mutsvene kuti ngaaburuke. Patisiri kugona tiri tega mweya mutsvene. Let the fine oil be poured upon us, my God. Nezita raJesu. Mafuta enyu ngaakwanise zvakaoma. Mafuta enyu ngaarerutse Mwari zvinorema. Mafuta enyu Mwari ngaaendese zvisiri kufamba Mwari. Nezita ramambo Jesu, tiri kunyengetera manheru ano Mwari. Pour out your fine oil upon us, kuti patinonamata Ishe wangu, patinonyengetera minamato yedu isvike. Mwari, tinoda kuzodza kwenyu kune simba pamusoro peupenyu hwedu. We pray for your powerful anointing upon our lives. Pataakuremerwa nekunamata, tinogona kunamata tikafunga kuti Mwari havana kunzwa, tinogona kunyengetera tikafunga kuti Mwari havana kuona. Asi tinoda mafuta mweya mutsvene anotigonesa tigone kuramba tichinamata. Tinoda kuzodza kwaMwari kune simba. Nezita raJesu, mafuta ngaadururwe. Mafuta ngaadururwe paupenyu hwedu. Anoint my head with oil. Father, we pray, may our jars overflow in the mighty name of Jesus. May our treasures overflow in the mighty name of Jesus. Dururai mafuta mweya mutsvene. Mwari wangu, tirangarirei panzvimbo ino pariri kuuya shoko. Ngariite semafuta Mwari ari kudururwa pamusoro pedu. Vamwe havana kuwirira Mwari mudzimba dzavari, asi mukadurura mafuta Mwari zvinoendeka. Baba, nezita raJesu, manheru ano tinosimudzira meso edu kwamuri. Rubatsiro rwedu runobva kwamuri Jesu, kugona kwedu kunobva kwamuri Mwari. Nezita raJesu, Father, we are praying that you pour out your fine oil upon us. Kana mafuta
uchashandisa simba rakawanda kana panirwa mafuta hauchashandisi effort yakawanda nekuti mafuta anenge akuita basa rawo nekuti mafuta anenge akurerutsa manheru ano mumwe munhu anoda kungodururirwa mafuta nezita raJesu kuti paanga ari kuremerwa zvigone kuendeka nezita raJesu paanga achitidhora rubatsiro rwemunhu kana Mwari vakakudururira mafuta hauchadi rubatsiro rwemunhu kana Mwari vakakudururira mafuta hauchadi rubatsiro rwemunhu nezita raJesu manheru ano tinonamata rangarirai mumwe namumwe wedu mugotekwa rino ratiri mungotidururira mafuta enyu mweya mutsvene anorerutsa zvinorema anorerutsa zvinorema anoporesa panorwadza nekuti muri Mwari makatendeka hapana chamunokundikana kuita hapana Mwari chamunokundikana kuita chamunenge mareva nekuti muri Mwari muzita raJesu amen. My last prayer point ndauti tiende pamberi paMwari tingonamatira kereke ino yeparoadport kuti Mwari ngavangotirangarira. Munoziva kuti wakaipa anogona kutipindira mukati mekereke tikafamba mukati menjere dzedu tikafunga kuti tiri kuita zvakanaka tinongoti Mwari ivo mweya mutsvene vave ivo muridzi wechechi nekuti vanotaura ivo kuti I will build my church. Mwari ngavangotiitira zvakanaka. Peter anotaurirwa kunzi upon this revelation I will build my church. Tinongoti Mwari vazarure shoko ravo Mwari vaunze revelation yavo pamusoro pechechi that this church may be built upon the foundation of Jesus Christ. Hatidi kufamba nemadoctrines avanhu. Mwari ngavangotiitira zvakanaka kuti pakunamata kwedu ngatifambe nenzira yakarurama ngatifambe mukati mezvokwadi patiri kunamata ngatinamate mumweya nemuzvokwadi sechechi tinogona kurasika tikafamba nenzira yatinofamba nayo Mwari vasiri pakati pedu but ngatingonamata kuti each and every service patinoungana muno mweya mutsvene nesimba ravo ngavange vachingotitungamirira. Let him be in the driving seat. Let Jesus Christ be the captain of this ship. Vangotitungamirira kuti patinenge tichifamba sechechi kunyange tikasangana nemafungu tigone kuramba takamira takakabatirira paari Jesu. Mwari vangotiitira zvakanaka. Shoko rinoti kunyange mumazuva ekupedzisira the very elect shall be deceived. Wakaipa haagari achiona chechi chifamba zvakanaka anototsvaga kudhisiva vanhu anogona kutanga kutodhisiva vanhu mukati mechechi chechi ikatotanga kufamba nedirection isiri iyo but Mwari ngavangotiwanira nyasha paroadport that as a church we may tifambe munzira yakarurama tigone kufamba mumweya nemuzvokwadi. Mwari vangotiitira zvakanaka zuva nezuva patiri kunyengetera vatitungamirire kuda kwavo kuitwe pamusoro pechechi. Ndinongoti ungonamatira the church as a whole kungoti Mwari tiitireiwo zvakanaka uvapo hwenyu Mwari hungotitungamirira muzita raJesu. Baba wedu tinonamata manheru ano tinoisa nzvimbo ino Mwari wangu kereke ino mukati memaoko enyu Baba vedu kuti mutitungamirire Baba tinonamata kuti tigone kufamba mukati mezvokwadi yenyu kuti wakaipa paanosimuka Mwari that he may not deceive the church patiri kufamba Mwari wangu tigone kufamba sezvamunoda tigone kufamba mukururama tigone kufamba muutsvene hwenyu Baba nezita raJesu tigone kufamba muutsvene hwenyu Mwari tiri kunamata meso edu Mwari aregedze kupofomadzwa meso edu aregedze kupofomadzwa nendangariro dzedu ziregedze Mwari wangu kubatwa newakaipa tiri kunamata nezita raJesu zvinudzai meso edu Mwari patiri kunamata Baba tiri kunyengetera Jehovha kuti when the devil wants to attack the church Mwari wangu tiwanikwe takamira panzvimbo tiwanikwe takamira panzvimbo Mwari pray Holy Spirit that you come to this church pray Holy Spirit that you visit this church in the mighty name of Jesus. We are praying that you can pray each and every program tinoisa mukati memaoko enyu each and every activity tinoisa mukati memaoko enyu Baba kuti mutigonere nezita raJesu mweya mutsvene tinonamata simba renyu ngarive pakati pedu. Let the Holy Spirit convict us of our sin patinotadza mweya mutsvene let him convict us of our sin and let us repent tigone kufamba muutsvene hwaMwari tigone kufamba sezvinoda Mwari tigone kutungamidza Mwari pamberi Baba tiregedze kufamba nenjere dzedu kana nekuronga kwedu savanhu tiri kunamata kuti boka rino the body of Christ may it be kept and be protected in the power of the blood of Jesus.
may it be covered and be protected in the power of the Holy Spirit. Mwari tiri kunyengetera kuti tirangarirei mazuva ekupedzisira. Tiri kunamata that we may not be deceived. Tiregeze kunyengedzwa nevakaipa, tiregeze kunyengedzwa nezvatinoona kana nezvatinonzwa. Baba, asi tirarame mushoko renyu. Tiri kunyengetera shoko renyu rititungamirire. Mweya mutsvene irai mberi kwedu mukati mezvese zvatinoita. Tinokudanai kuti muve pakati pedu, Jehovha. Hakuna chimwe chete chatinogona kuita tiri tega. Imi Mwari makataura mushoko renyu mukati ndinovaka temberi. Tiri kunamata kuti vakai Mwari temberi ino, vakai chechi ino sezvamunoda. Umbai madzimai mhare dzekunamata, umbai vana baba Mwari mhare dzekunamata. Panzvimbo ino Mwari tungamirirai Mwari maleaders edu, ngavapiwe simba newisdom, ngavapiwe knowledge inobva kuna Mweya Mutsvene, ngavapiwe kunzwisisa, ngavapiwe kuzarurirwa nezita raJesu. Tiri kunamata vana vedu vechidiki. Shoko rinoti, in the last days I will pour out my spirit upon all flesh. The young men will see visions. Mwari tiri kunamata. Munotaura kuti vatana vacharota hope, munotaura kuti vanakomana nevanasikana vachaprofita. Tiri kunamata kuti Mwari, as we are living in the last days, pour out your spirit, oh God, upon us. Tiri kunamata kurarama upenyu uri ordinary. Tiri kuramba kunamata zviri ordinary. Nezita raJesu, panzvimbo iyo yakawanika mabasa aMweya Mutsvene, kubata kwaMweya Mutsvene Mwari, kuonekwa kwevanorwara panzvimbo iyo. Tiri kunamata kuti Mweya Mutsvene, Jehovha, ivai mutungamiriri wedu. Mweya Mutsvene, ivai muponesi wedu pane zvose. Nezita raJesu, tiri kunamata kuti Mwari, imi taurai mukati meupenyu hwedu. Regedzai kunyarara Mwari patinenge taakutadza, regedzai kunyarara Mweya Mutsvene patinenge taakurasika. Tiri kunamata kudzidzisa nekutsiura kwaMweya Mutsvene. Baba vangu, nezita raJesu, tiri kunamata spirit of one accord upon us as members of the church. We are praying for the spirit of unity. Shoko renyu rinoti, as they were in the upper room and they were in one accord, the Holy Spirit came upon them. Tiri kunamata kuti zvataungana Mwari, taunganira imi Jesu munzvimbo ino. Zvataungana, taunganira Mweya Mutsvene. Zvataungana, tavinga inimi Mwari. Tiri kunamata that we may be in one accord, so that the Holy Spirit may dwell amongst us. Tiri kunamata kuti tiregedze kuwana division pakati pedu sekereke. Tiri kunamata kudzimba dzedu kwatinobva ngakuve neunity, patinouya kuno ngapave neunity. Nezita raJesu, rangarirai kereke Mwari, tikure pakukuzivai, tikure pakukutyai, tikure pakukunamatai sekereke. Baba, tiri kunamata zuva nezuva, that we may grow from strength to strength, that we may grow from strength to strength, in the mighty name of Jesus. Mwari wangu makanaka madekwane ano, muri muridzi wekereke Mwari, titungamirire sezvamunoda, titungamirire Mwari, mutiendese kwamunoda kuti tisvike. Mwari wangu, tiendesei ikoko, atiendi Mwari kana kusina nyasha dzenyu. Baba vangu, maita henyu manheru ano. Tinokutendai Mwari, tinosuma service ino mukati memaoko enyu, kuti Mwari taurai pakati pedu. Tinosuma rushano rwuno manheru ano. Mweya Mutsvene, let your will be done in our midst. Muzita raJesu. Ndichadzorera nguva kupraise and worship. Manheru Church, from ushering department, tine chiziviso chadangopa kuchurch chokukumbira kuvabereki vane vana vanenge panguva yatinenge ita service. Tanga tichida kukumbira kuti vabereki titarise vana vedu kuti vasamhanya muchechi, vasanyanya kuita ruzha nenoise muchechi. Zvinhu zvina kutimirira zvakanaka kuti vari panguva yeservice baba vachitaura, vana voita noise yokusvika pakuti baba vazonyarara kutaura. Tinovada vana mukereke, asi ngatitarisei vana. Tinokumbirisa maashers ariko kubetsera kana mwana ari too active, ariko kubetsera kuti mwana asaita noise, asamanya kunga ari muground. Please ngatibetseranei ipapo vabereki. Baba namai ngatione kuti mwana wedu ane age yechidiki anomhanya ari papi panguva yeservice, kuitira kuti zviitire zvakanaka. Tatenda. Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Revival way. Amen. My ladies way. Amen. We greet one another and praise the Lord. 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 Uwepo wa Mwari uri pano, wauya nekumasaisa. Enasha za Mwari ziri pano, zauya nekumasaisa. Uwepo wa Mwari uri pano, wauya nekumasaisa. Enasha za Mwari ziri pano, zauya nekumasaisa. Hallelujah.
Ndiani wandibata simbarangura buda. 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 Ndiani wandibata simbarangura buda.
Simudza foni mudenga. Simudza tuone. Weba foni mudenga. Weba tuone. Weba foni mudenga. Weba tuone. Weba foni mudenga. Weba tuone. Wakazirere le makumbo. 1, 2, 3, 4, 5. Jesus fire. Jesus fire. Jesus fire. Haya. You can do more than that. Hallelujah. Amen. Vacha bereket neminara. Vacha bereket neminara. Vacha bereket neminara. Oh. Pane vakamira. Vamwe vanoperekedzwa wakamira. Vacha bereket neminara. Vacha bereket neminara. Vacha bereket neminara. Oh, vacha bereket. Anotenda Jesu. Vacha bereket neminara. Anotenda Jesu. Vacha bereket neminara.
over me. I have got joy deep in my heart, up in my mind, down to my feet. I have got joy deep in my heart, up in my mind. Yes, I have got joy. I have got joy, joy.
chichakuza sitare nekuchichiri kurara sakandinakira madaro ano ibandiri kukwaya. Yes, we worship. We worship you, Jesus. We worship your holy name. We worship you. We worship you, Jesus. Yes, His word of the Lord. His name is holy. We worship you, Jesus. Yes, His glory is holy. Oh, be lifted above all other gods. Ye say our God, and oh, glorious God, we praise. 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 Oh
Tauya sekereke. Tauya sekereke baba. Tauya sekereke shakamire. Kuzasimutira sitarenyu. Jesu. Maya mutende. Maya mutende. Tora injibo yenyu Jesu. Tatorera rubito yose kwa muri. Renyu sitangari simutirwe. Renyu sitangari namatwe. Renyu sitangari simutirwe. Era bashatarabo. Maya mutende. Tora injibo yenyu. Tora injibo yenyu. We surrender this service, oh God. We surrender our lives to Maya mutende. Shewangu. Maya mutende. Maya mutende. Maya mutende. Maya mutende. Maya mutende. Gari simutirwe zidara Jesu. Rubinza Jesu Maya wangu. Rubinza Jesu Maya wangu. Era basatara. Zidara Jesu gari mutwe. Zidara Jesu gari namatwe. Zidara Jesu gari mutwe. Shewangu. Jazinini visa Jesu. Jazinini visa Maya mutende. Tawarara Maya mutende. Nasi vishonu tatuya. Nasi nodi tangu tatuya. Tigara pita zidara yu chakamire. Titara ikuwa ino iwe yenyu. Titara ikuwa ino iwe yenyu. Eno basatoroba. Masita Jesu, Masita Jesu, Masita Jesu, Masita Jesu, Masita Jesu. Thank you, Jesus. Oh, Panesi. Oh, Panesi. Iwe ndo bimba. Ewe. Iwe ndo bimba. Ewe. Masanda ya iwe ndovimba ewe wakasumudza maoko wati wo Panesi wo Panesi iwe ndovimba
Sumaya. Ela radena rabasemea. Aridele beketeya. Yaterebe sandarina. Aleterebe sandarabakaya. Riterebe sandayama. Atetebe sakayana. Rinebe sandarabakataya. Lord, we love you. Lord, we love you. Lord, we love you. Lord, we love you. We love you, King of glory. We love you, Jehovah Jireh. We love you, Jehovah Shammah. Yanda mama yanda. Ele rebebe shanda. Rite rebebe shaya. Yanda masanda rabaka. Ele rebesha. Ele rebesha. Chimbosimudza izwi rako kekupedzisira uti Mwari makanaka. Chimbosimudza izwi rako kekupedzisira uti Mwari makanaka. Chimbotaura kuti manheru ano ndinoona munana. Iti Mwari manheru ano ndinoona minana. Iti Mwari manheru ano ndinokuonai. Iti Mwari manheru ano ndinosangana nemi. Oya manara vakaushuva. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Simudza maoko ako zvakare kunashe uchirumbidza Mwari nekumutenda uchiombera maoko pamberi paMwari. Offer a clap offering unto the Lord. Give a clap offering unto the Lord. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Wanadibora wenguwa yedu aitai amen. Amen. Wanajera wenguwa yedu itai kuti amen. Amen. Atiperi zvakanaka. Atidzokere takadaro. Madekwana ano tikuda ngosimudza maoko. Ita mere. Kuna iye akuita kuti uye pano. Iye unoita kuti upenyu hwedu hunotransforma. Murevival ino mukumudzuludzwa kuno. Hatuzokuzosara takadaro. Dzimba dzedu hadzisi kuzosara dzakadaro. Madekwana ano tikuti madzimai eumhare. Tauya mangodekwana anorumbidza Jehovha. Iye akasika denga nenyika. That glorious God who is holy, who is holy. Anorapa njene nomaperembudzi ari mumarriage yedu. Anoporesa vose vanorwara. Akabata mukombero baba Ishe Jesu akati zvapera. Mudzimai aiwa nemaissues akawanda. Akanga aita 12 years achibuda ropa akamuporesa. Tikuti mukati merevival ino itai mere. Hatisi kudzokera kudzimba dzedu takadaro. Hatisi kuzara takadaro. Tiri kurara baba Ishe Jesu Mwari wamasimba ose. Wakasangana naRakabi chimvewe. Ukashandura upenyu hwake. Hatisi kuzosara takadaro. Wakasangana naBhatimiasi akanga asingaone. Tiri kuti madekwana ano madzimai atione. Nokuti hatisi kuziva zviri kuitika muupenyu hwedu. Takanga tisingazive kuti we are a candidate of heaven. Asi nhasi taakuziva kuti isu tiri macitizen pano takagarira matumba. Tinokwa tiri kuenda kumusha. Madekwana ano mweya mutsvene tibatsirei. Mweya mutsvene tibatsirei itai mere madzimai. Madzimai handisi ndega baba Ishe Jesu.
madzimai itai mheremhere, madzimai itai mheremhere. Takagarira matumba, tiri pamatumba. Madzimai itai mheremhere. Knowledge is power, knowledge is power. Nhasi tano zvatakuziva, zvatakanga tisingaziwe. Madekwana ano mweya mutsvene tibatsirei, tibatsirei mweya mutsvene. Tiri pamatumba pano pasi rino, mweya mutsvene tibatsirei. Ngatingosvikei patinokwazisa our visionary. Wakatirongera chirongwa chino, wakatisanganisa namusharukwa, wakatisanganisa baba nowachipostori chotaurwa nowakuru wakare. Tiri kutiteerera manhere ano. Tatsikwa kana tiri panyika tinoti tatsikwa neprovince. Ndiyo head office yedu, ndiyo kwatakabva, ndiyo kunyika yechizvarwa, ndiyo kwatakatora chipostori. Ndosaka chipostori chedu chakasiyana newari munyika ino. Itai ameni satani aboyekane, itai ameni satani aboyekane. Tiri kufamba tiri mugore remweya mutsvene, mweya mutsvene ngaufambe. Tiri kuti we need the power. Madzimai, we need the power. We need the power, madzimai. We need the power. We need the power. Kuna asiri kuda power here. Tigone kudhira nemadhimoni emadrugs asangana nevana vedu. Ndosaka taungana pano, tauya pano parevival ino, kuti moyo yedu imutsurudzwe. Madekwana ano tikati mutendei. Mana baba wese itai amen. Tiri kukukwazisai murevival yomadzimai. Takanza mumwe akati isi we are the supporting structure. Tiri kukusapotai. We are the supporting structure. Pasina supporting structure, zvinhu zvese zvinogona kukolapsa. Kana building isina supporting structure, rufu inowira mukati. Tauya baba wana baba tiri kukusapotai. You are the visionary. But tiri kukusapotai, you are the supporting structure. We are the supporting structure. You the way. You the way. Ikereka haifanira kuzofira mumaoko enyu. Kundaira kwenyu kwakaneta neta. Pano zvinogona kuitika kana tikasasiya zvinhu muchidaira kuneta kwamakaita. My youth way. My youth way. Takunzwai. Timi tinoda kusiyira chimuti ndi muchechi yomangwana. Mateenager uko. Mateenagers. Mateenagers. Kune upenyu kuma teenagers. Kurira igara henyu pasi. Madekwana ano. Tauya. Tiri kungokwazisa wose tinokutendai. Wose wandipa mukana uno kuti ndimirewo pamberi penyu. Dai asiri Jesu wakatiponesa, ndiani waizotiona? Hakuna waizotiona. Madekwana ano. Tiri kungoti it has to begin with you. Takanga tiri day number 1, it begins with you. For you to become a citizen, it has to become inside you. Hakuna mwana gona kukuitira kuti uende kudenga. Pano pano tiri kutandara. Hanzi nyangwe ukaita mari akaita sei. Nyangwe ukaita pfumi wakaita sei. Nyangwe ukadrive mota yakaita sei. Asi kana usingazive Mwari uri rombe chete. Tine ma-items atinayo panapa. Pano pakamira the head and the supporting structure. Saka zviri kutonetsa kuti udecide kuti ndiwani wangatange. Saka tongoti the head ngaitange, supporting structure yozoteera ichisapota. Wana baba. Wana baba huyai. Mutore. Hallelujah. Ndinovimba tose tiri kukomborerwa pano. Kune vakatanga nesu patakatanga muswe Thursday, muswe China. Kusvika nhasi. I believe we have harvested a lot until now. Kune vatibata nhasi ndine urombo makarasikirwa.
asi zvisinei haasiwo magumo. Shoko richiripo, vana baba vachiripo, vatungamiri varipo, ende nhasi uno ndaona nemaziso angu ini vafundisi vari panzvimbo ino nemweya uri panzvimbo ino. Hama, let's be connected. Let's be connected this evening. Let's serve the purpose. Why are we here? Let's serve the purpose. Amen. Isu savana baba, we need to do an item yatruda kuita, as we're just going to worship and thanking the Lord for this revival and what he has done for us in our lives and in this church. Amen. Marimuri Subaredu Rindo Penya Pauzuro Anamai itai kawara kawara. Taakufamba tiri mumashure menguwa. Itai kawara kawara mushuya. Tine only I think 3 minutes zakatowandisa. Ndoida yakandirera ndikakura. Ndikakura yakandirera ndikakura. Ndikakura yakandirera ndikakura. Number 50, hallelujah.
tiri vawatsani, tiri vawatsani, muri yaJesu mambo wedu. Aiwa dai, hapana uzinu kudenga. Aiwa tino yamurana, tino yamurana, ate aiwa tisi matsaukane, hakuna kudenga. Aiwa tiri hondo, hondo imwe, tiri hondo ambiri miri dzamambo mukuru. Aiwa ngati vandikurire ndomo anzira iro akudenga. Aiwa tiri hondo, adikani tiri hondo ambiri miri dzamambo mukuru. Isungati vandikurire ndomo yaupe anzira ino yenda kudenga. Aiwa ikoko togara kwaupeneva ana vazhinji yezorwa mari. Aiwa neri tiri vana vatokudza Ishe wekudenga. Aiwa ipapo chagara vana vazhinji yezorwa. Aiwa aiwa isha akaenda asi achatsoka apinze kudenga ivi mose. Tinokutendai mose maita maitem zuva ranhasi. Waenzi wedu uko, amen. Ngosimudza maoko wakagara pawakagara ipapo kana pano watanga kutishanyirawo muzuva ranhasi paRoadboard Prayer Center. Ingoti maoko wakawaka. Tinokutendai mudzoke mangwana tizokukwazisai zvakare sarudzika. Munodzoka mangwana tokukwazisai zvakasarudzika. Manheru ano ndisingakangamwewo mhuri yangu. Ndinokukwazisai mose
madekwana ano kune akandichinjawo senemu sekuru akagarapo ndinongoti sekuru pane vanyarikani tine vazukuru vedu vaviri vari kusunday school nemwanasikana akagara muno imwe mhuri iri kupretoria. Ndinoti mama chiuya mutisvitsire zvakasarudzika. Mama waridzi wemusha ndiwo anoziva kupakura, watipakurire kuti mupoto nhasi muinei. Tinokutendai. Tifarire gogo zvakata vanga vachititungamirira muzita raJesu. Thank you so much. Ngatigare yedu pasi. Vari kufara. Hallelujah. Toda kutenda Mwari vakanaka manheru ano. Ndoda kungokwazisa kutanga, ndoda kukwazisa sekuru vechechi vari pakati pedu vanovafarira. Hallelujah. Sekuru nhasi vauya nagogo vechechi, tivafarire muzita raJesu. Hallelujah. Tinokudai mfundisi namama, tinokudai muzita raJesu. Amen. I want to greet Apostle Chengo, who is in our midst. He's been here since Thursday. He is still here today with us. Pastor, we greet you in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you so much. Ndofara mfundisi na Mama Shumba, all the way from 4 Ways AFM. Hallelujah. Ndofara mfundisi kambiri endana mama from AFM Randbeck muzita raJesu. Hallelujah. Mfundisi Munguma all the way from Vau. Hallelujah. Tunakufara mfundisi na mama, mfundisi na mfundisi Chitekeza vari pano from Pretoria Word of Life. Hallelujah. Mfundisi Mataruka vari pakati pedu muzita raJesu. Hallelujah. Pastor Marume is in our midst. Hallelujah. Pastor Muhusha is in our midst muzita raJesu. Pastor Jiriji is in the house. Hallelujah. Tinotenda Mwari. Manheru ano tasvika panguva yekuti tinzwe shoko. Mwari vakatirangarirawo seroadport rwendo rwuno kuti our father the president is in the house. Toda kuti tingosimuka tingovaremekedza pamwe chete namama varanda vaMwari vauye kuzotishumira, tivafarire vachiuya kuzotora nzvimbo yavo, tirambe tichiombera. Ngativafarirei. Tirambe tichiombera baba vachiuya. Hallelujah. We may be seated in the presence of the Lord. Glory be to God. Hallelujah. Wow. I feel the presence of the Lord in our midst. The Lord is in his house. Surely the Lord is in his house. I'm so thankful to him. Baba Jiriji, ndinokutendai. Ndaona ruoko rwaMwari panzvimbo inei. Well, this afternoon it was around 3-4 o'clock. Shumba, how are you? Hey, come greet me. How are you? You're still looking good. Hello, my Shumba. How are you? Good to see you. Wow, wonderful. Thank you very much. Anyway, tonight is tonight. And now there are stories behind it. That's why I'm so happy. Baba and Amai Chitekeza. Wow, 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 wow. I have a testimony this afternoon. Around 3:45. Another lady came in with another young man.
akaberekwa asinganzwi, asingatauri. Ndokubva ndavati ngaapfugame ndimunamatiri. Ndozvandikwatisa shuwa kuti hanzwa aramba agere zvakakatarisa. Ndakati pfugama ndikunamatire, ndokubva amai vacho ndokubva vazomuratidzawo nemutauriro wavo, ndokubva hazopfugama. Ndamunamatira, ndapedza kunamata ndokumuti, iwe iti baba zvakanzi baba. Ndakati ita amai, amai. Achiri muno here muchechi? Is he gone? Where is amai murimo? Yes, there they are. Stand up. There is the man. That one there. That one there. Anga asinganzwe, asingataure. But now he's hearing and talking. Taurogere naye kuti zvaitika na 3:45 nhasi. Not only that, there is another young one who came again. Achinzi ataure, ahanzwe, kunamata naye akunzwa. And there, where is that young boy? There, that's the young girl. There is the young girl there. Tell somebody the Lord is in his house. Kana uchikahadzika Mwari vari pano vari kuita minana. I want to tell you, vanga vasina vana vari kudzokera vane vana. Gore rinouya pano nenge ndichiratidzwa. Ndaona ruoko rwaMwari nhasi. The first day on Thursday, ndakaparidza ndakati, you are citizens of heaven. This world is just a temporal home. Regai kanganiswa nezvinhu zviri temporal. Our citizenship is in heaven. Soon and very soon we will be leaving this earth. Komunodadirana nekuda kweiko naimi tiri vaenzi nevapfuri. Tiri vana vaMwari. Yesterday I talked about activate the power which is in you. Ndakataura ndakati Mwari vanoti my people are destroyed because of lack of knowledge. Not lack of power, but lack of knowledge. Vanhu vangu vaparara nokushaiwa zivo. Pane rano ndasarudza kuti timbopanana zivo yacho yokuti tisvike pakanaka. Oh, hallelujah. Are you with me? I'm happy to see the bishop of this place. Hey, Baba Munemo na amai. Yeah, ndakuona mwanangu. Mundimoreze. Yes. Hallelujah. Thank you for coming. Waita zvako kundigira mwana wangu uyu, kamwana kangu aka. Waita zvako nokundigira mwana wangu. Thank you, thank you, thank you, thank you. Okay. Ndatenda zvangu. Zvino shamwarika nguva ndoyapera ndanga ndichida kuti umboimba nechitsvana kana chisutu. Zvino nguva yapera. Now I've got my spiritual son with me. It will be very evil put at Zokere. Now, the subject I want to teach tonight, when I was in Kenya, he knows how to elaborate on that subject. Subject hiyo indikaiticha akaiticha vanhu vanoti komudhara apedzere nguva dai asiyira mudikuru. Now, it's my privilege to introduce to you to my spiritual son,
who is none other, Peter Chengo, for just some few minutes to come here. Hey, please come. Fear not, I'm with you. Now, this man is from Kenya, Nairobi, Kenya, in Machakos. I've been to his church more than once, maybe twice. I've been to Kenya several times. I've been preaching to his church. He preached to my church more than twice, to Mufaro conference twice. Now you are privileged to hear tonight. Over to you, sir. Don't waste time. Glory to God. Can we all put our hands together and appreciate our Father together with our Mother? Is that the way you celebrate the gift of God and the angel of God? Come on, let's give Jesus a better celebration for them. Hallelujah. Can we just tell them that we love you? You needed to do it in a South African way. You blow a kiss. You know, tell your neighbor we are blowing a kiss to them tonight. So can we do it unto them? We want to put love in the air. Can we do it unto them? Come on, tell them with love, we love you. Mwah. Come on, celebrate Jesus. Asante sana, you may have your seats in the presence of God. And thank you so much, our Father. I feel so humbled that I could stand on your stead on this great elevated altar. Thank you so much, together with Mama. I also honor my brother and friend now, Pastor Jiriji. Oh, Jiriji, together with Mama. May God bless you so much, and all the men of God that are here. Allow me to salute my brother, friend, and Bishop here, Bishop Tendai Munemo, and Mama as well. Let's appreciate the gift of God, that they are doing a great work, and all the servants of God, Chitekeza, right? Got it right, Pastor Charles, and the other men of God that are here, and the leaders that make this great assembly what it is. May God richly bless you. So straight away, allow me to go to the Word of God under the what our Father heard that He needs to put across to us, that by the grace of God, I may see how much the Lord would help me to bring light into this subject on sacrifice. A very important subject that I pray that the Holy Spirit will illuminate us. I pray that you understand my accent. I hope it is clear. All right. Thank you so much. I'll try. If the Holy Spirit helping me, I may speak Shona. If the Holy Ghost helps me. Hallelujah. Tell your neighbor, all things are possible with God. Allow me to invite us to the book of Revelation chapter 1, verse number 5 and verse number 6. Revelation chapter 1, verse 5 and verse number 6. We may look at a few scriptures as we put light, and we are reading in the old King James Version. When we got saved, we thought that the King James Version was part of the Holy Ghost. Because of thou, thee, we thought it's part of tongues. Glory to God. So we love this version, and I realize I'm flowing in the spirit of my Father, because that is the version that I love to preach from. And if you're using the non-inspired version, please tell your pastor to help you to get a better version. Do you know the non-inspired versions? The NIV. Okay, sorry, let's read the Word of God. Let's read the Word of God on the screen. Let's read. Hallelujah. Let's read together as a choir. Can we read together? Can we read in the English version? And from Jesus Christ, who is the faithful witness and the first begotten of the dead, and the prince of the kings of the earth, and to him that loved us and washed us from our sins in his own blood. Verse number 6. Let's read loud together, verse 6.
and has made us kings and priests unto God and his Father. To him be glory and dominion forever and ever. Amen. Glory to God. Hallelujah. Now you know the word. Can we read it once again? I believe in the power of reading the word. Read with your neighbor. Hold your neighbor's hand. Let's read it again, verse 5 together. Let's read it again. There's something happening as we read. So if you can grab your neighbor's hand and we read again. Let's read. And from Jesus Christ, who is the faithful witness and the first begotten of the dead and the prince of the kings of the earth, unto him that loved us and washed us from our sins in his own blood. Verse number 6. And has made us kings and priests unto God and his Father. To him be glory and dominion forever and ever. Amen. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. May the Lord bless his word. I want you to turn to your neighbor and tell your neighbor, tonight, look for somebody with energy and passion. If your neighbor is not talking to you, tell them this is not a mosque, this is church. So let's talk louder. Hallelujah. Tell your neighbor, tonight, in this house, we have a gathering of kings and priests. Can I see the kings in this house? Can I see the priests in the house? If you believe in yourself as a king and a priest, can you give Jesus a celebration? Come on, celebrate Jesus. Hallelujah. I said hallelujah. Amen. Now listen to this. In the few minutes that we have, as you walk on the face of the earth as a child of God, you need to walk in the consciousness that you are not just a mere human being. Look at your neighbor, tell your neighbor, I'm not just another man, I'm not just another woman. Who am I? Tell your neighbor, I'm first a king and a priest. Hallelujah. How many of you believe in what you just said? You are first what? We are kings and priests. Hallelujah. I wanted to get deep into your spirit. What are we? We are kings and priests. Now, listen to this. You can never live a victorious life in this life as a believer until you understand yourself as a king and as a priest. Hallelujah. Your neighbor did not hear it. Did you get what I said? You can never live an effective Christian life. Say, effective Christian life is as a result of an understanding that you are a king and a priest. Hallelujah. Now, the problem why we struggle to understand what I just said is because we were born in democracies. That's our greatest undoing. That we were born in democracies. We were born in democracies of voting. We were born in democracies of all manner of things that I could call them elections and stuff like that. But allow me to demystify that tonight. And when Jesus came, he came to move us from democracy into kingdom. Are we together? There was a shift when Jesus came into our lives. He moved us from democracy into what? Into kingship. Now, the first thing, my God, the first thing that God told Adam in the Garden of Eden is have dominion. Now, dominion is a subject of kingship. Are we together? Dominion is what? A subject of kingship. Are we together? Did you get what I said? Dominion is a subject of what? Now, listen. Even in the Lord's Prayer, how does it say?
We call it the Lord's Prayer, but it's our prayer, by the way. It's not the Lord's Prayer. The Lord's Prayer is in John 17. Matthew chapter 6, verse 9 to 13. That's our prayer. And what's our prayer? Our Father who is in heaven. Can we sing together that prayer? Our Father who is in. Tell your neighbor, you better talk. This is not a dormitory. You can't sleep here. You can't sleep. This is not a dormitory. Are we together? This is not a bedroom. You better talk. You better participate. Are we together? Let's read. Let's say the Lord's Prayer. Our Father who. Hold it there. What did you just say? Glory to God. Now, listen to me. Kingdom is known for power. The first thing about kingdom is power. Are we together? The next thing about kingdom is glory. There is no kingdom that manifests without glory. Are we together? If the president of South Africa was to come for this service, right here, the first thing that you would see is the seating arrangement changing. And they would not ask us permission. His men will come first, and they change the seating arrangement. Tell your neighbor, it's a kingdom coming. And what happens when kingdoms come is that they invade. So the first thing is that he will send his protocol team ahead. They will come and disarrange everything. They will go to the pastor's office. They will check the toilet. They will check your kitchen. Some people here who are protocol, they will be told to go and stay at the gate. Everything will be rearranged. Why? A kingdom is coming. And that is what we are. When we enter into a place, we carry with us power and splendor. You should enter into a place and demons begin to leave. And the power of darkness begins to give way. Because a dominion has just come. Tell your neighbor, give your neighbor a high five. Tell your neighbor, I carry dominion with me. Are we together? When they are rearranging our seats, Papa, and when they are changing everything in this church, the president may not even have woken up. Those are called instruments of power. They will come carrying his seat. Those are instruments of power. The highways will clear with some motorbikes and some cars clearing the highway. The president could still be in State House, but the instruments of power are making an announcement that there is a king on the way. Hallelujah. Tell your neighbor, that is your portion. Are we together? I said, are we together? You should enter into a place and everything begins to give way. Things begin to rearrange themselves. I refuse to struggle with the things of this world because I carry with me dominion. Hallelujah. I said hallelujah. One time I was going to Thailand to preach in Thailand. And I was going with Ethiopian Airways. Yeah? And I get to Ethiopia. You know, with Ethiopia, you are first to register in Ethiopia. They took us to Addis Ababa, and we were to be there for 5 hours in Addis Ababa. My ticket was economy. I go and sit somewhere, waiting for the gate to be opened. Immediately, they cleared me. I went to the gate, and I sat there. A young lady came. I've never seen her since the Garden of Eden. Glory to God. I have never seen her on the face of the earth. She came to me, Baba, and she said, you know what she said? She said, sir, what are you doing here? I said, I'm waiting for the gates to be open. She said, you can't wait here. You need to go and wait at the lobby. I said, my ticket is economy. She said, no, your ticket says you are a business person. Do you know what she was seeing? She was not seeing me. She was seeing the kingdom. I pray for us tonight. I say, I make a prayer over your life. May God cover you with his splendor. I say, may the kingdom decorate you. That people will give you privileges that you don't deserve. Because you are a king.
They will not measure you on the basis of your language or tribe. They will not measure you on the basis of your nation. No. When they see you, they will see a son of God. When they see you, they will see Jesus. And they will see the kingdom of God. Are we together? I said, are we together? Hallelujah. For 4 hours, I was enjoying myself in a lounge that I did not pay for. It's kingdom. Tell your neighbor, kingdom. Glory to God. Now, that was not my subject tonight. Let's go to the subject. I needed to introduce who the king is. Now, Jesus says he has made us, Revelation says, he has made us kings and priests. Now, tell your neighbor, we were not born kings. It's not a subject of who gave birth to you. It's not a subject of where you came from. It is a subject of what Christ has made you. Hallelujah. It is not an issue of where you come from. It is an aspect of what Christ has accomplished for me. Are we together? So what has he made us? Kings. And then number 2, now listen to this. Listen to this. There is no effective kingship without priesthood. Greet your neighbor with a handshake and tell them what I just said. There is no effective kingship without priesthood. Did you get what I said? Are you understanding what I'm saying? Are you getting it? How do you say, are you getting it in Shona? Yeah? Gushbaja. Hallelujah. Look at your neighbor, tell your neighbor, Gushbaja. Hallelujah. Now listen. There is no kingdom that prospers without priests. If you study the Old Testament, you realize every king had a priest. For effectiveness on kingdom operations. Now listen to this. Jesus has made us kings. Are we together? I feel like coming closer. If you're not saying amen. Are we together? What has Jesus made us? Gen Z is there. Young people, teenagers. What has Jesus made us? Hallelujah. Can I hear the people on this side? What has Jesus made us? Now listen. It is true you are a king. It is true. Tell your neighbor, we can't doubt. We can't doubt. Because we know you're born again. Jesus has made us kings and priests. But listen to me. Listen to me. You cannot be an effective priest without understanding the subject of sacrifice. I repeat it again. These people are not saying amen. It's only Baba talking to me. How can you be seated behind Baba and you be quiet? Ask your neighbor, are you okay? Under this anointing, how can you be quiet? Let's talk again. Listen to what I'm saying. And I'm going to help you. I'm going to help you tonight. You cannot be an effective priest without understanding the subject of priesthood. It is unfortunate. Allow me to repeat this. It is unfortunate that we call ourselves, and the scripture calls us kings and priests, but we live less. Do you know why we are less of that? Because we have not understood the subject of priesthood. And that's what I want to talk about. And that's why I'm concluding. I'm done, actually. Tell your neighbor, I just discovered your challenge. Tell your neighbor, I know why you are struggling. Pray for your neighbor. Hold their hand. Tell your neighbor, I know your problems now. That we have, listen, that we have kings who are demon possessed.
that we have kings that the Sangomas of South Africa can prevail over them. Do you know why? Because you don't understand the subject of priesthood. That we have pastors struggling with their ministries. The problem is not calling. And the problem is not preaching. And the problem is not anointing. The problem is sacrifice. Now, let me close. Sacrifice is not just an issue of giving. I know, when I talked about sacrifice, some of you, the nerve of poverty just adjusted to confront me. But I am more anointed. I come again. Sacrifice is not merely about giving. Say that. It is a priestly transaction. Listen to me. Listen to me. You are not effective in priesthood if you are not effective in sacrifice. How do you say that in Shona? May God help me to speak it in Shona. Did you hear what I said? You cannot be an effective priest if you are not effective in sacrifice. Now, look at this scripture. Psalms 50. Now, Psalms 50 verse number 5. Write that down. I feel like coming closer to you to get this into your spirit. If you understand this, South Africa will bow to you. And South Africa will give you everything that you deserve. Now, write this down. Psalms 50 verse number 5. Gather. Look at this scripture. Gather my saints together unto me. Can you read? Hold it there. Are we gathered here? Are we gathered? All the saints of God. Now look at, continue reading. Those that have made a covenant with me. Now look at this. We gather together as the saints of God. But after we gather, we are separated by sacrifice. Listen, the preacher could be the same. The pastor could be the same. The altar is the same. The sermon is the same. But some do well while others are struggling. It's because after we gather, can you tell your neighbor, after we gather, what separates us is your sacrifice. Now listen to me. Listen to me. My grandfather, I come from an Islamic background. My grandfather was a Muslim. My grandmother was a witch doctor. That's a combination to bring forth a brood of vipers. Are we together? Are we together? What you are seeing is what Jesus can do. What you are seeing is what Jesus. So now I want you to listen to me with an open ear. Because I come from a priesthood background, but priesthood in the kingdom of darkness. But Jesus conveyed me from the kingdom, priesthood in the kingdom of darkness, and brought me into priesthood in the kingdom of his light. But there are some things that are common in priesthood, whether darkness or light. What separates, what remains the same in both kingdoms is sacrifice. Are you getting what I'm saying? It doesn't matter which side you are.
Whoever understands the revelation of sacrifice becomes the voice on the face of the earth. Whoever, listen to me, God's people. Listen to me. Do you know why you are speaking in tongues? And men and women in the marketplace who are going to bow to sangomas, beat you in the marketplace. Do you know why? Because when they go to the sangomas, they raise altars. They lay serious sacrifice. When they come to the office, they command the office, not on the basis of noise, but on the basis of the sacrifice on their altar. If you get this, you will never lose any battle. Are you getting what I'm saying? That is why sangomas can close churches. Because they need to go, listen to this, they need to go into the realm of the spirit. And when they go into the realm, listen to me, the realm of the spirit gives way both to diviners and both to the sons of God. Are you hearing what I'm saying? The realm of the spirit. That is why a diviner by the name Balaam could search in the spirit and see the sons of Israel while they are with God. Push your neighbor. While they are with God, while a cloud of fire was on them and a cloud was covering them during the day, a diviner could search them in the spirit and see them. Do you know what happened? Balaam told Balak, take me to the highest place. Media, we are in Numbers 22 verse number 40. Listen to this. He said, take me to the highest point. It's verse 40 or the last verse, the last two verses. Actually the last verse. The last verse of Numbers 22. Look at this. Balaam told Balak, take me. Look at this. There it is. And it came to pass on the morrow that Balak took who? Where? And brought him up into the high place of Baal, that from there he may see the most part. He told him, raise me to a place. I want to see this nation. And even though they were with God, they were visible to sangomas. Because the realm of the spirit is an open space, depending on whose priesthood is approaching. Listen to this. So he was taken to the highest place. What did he want to do? Number one, he wanted to see them. Listen to me. There is no sangoma, there is no witch doctor that can bewitch you or attack your marriage or your children or your family before they first see you. What are they seeing? They want to see the weight that you carry in the spirit. Listen to me. In the spirit, we are not measured by how tall we are. And we are not measured by how fat we are. And we are not measured by what we are clothed. We are measured by the weight of our sacrifice. Listen to me. Let me say something. Baba, allow me to say something to this church and to the churches that are represented here. Listen to me. Even if you don't get anything else, get what I'll say here. Get to what? Listen to me, pastors. What I'll say, get it right now. Listen. And this is not carnal, this is spiritual. The most critical point of a service is not just praise and worship or sermon time. The most critical point of any church service is giving time. We can preach until this roof comes dancing down. We can preach until you begin to see angels all over. But listen to me. The game changer is not the angels.
The game changer is when the man of God says, now it's time to give. That is the most critical. And this is what I teach when I go to pastors' meetings. And I'm given an opportunity to teach. I tell pastors, number one, pastors. Can I talk to pastors and church elders? Never take offerings in a rush. You'd rather not take. Yeah. I repeat it again. Thank you, sir. Never take offerings in a rush. In a rush. Hurriedly. No. Oh, let's bring our offering. We want to finish the service. That is not giving. Giving time. Everybody should sit down. Be sober. Repeat again. Giving time. Everybody should now sit down, be sober. Listen to me. As I'm preaching, you are permitted to sleep. But when I say it's giving time, wake up. Listen, giving time is the most critical time of any worship. That is when heaven gives attention. Listen, Jesus did not tell us what songs they sang. And he didn't tell us whether they preached or not. He said when it was giving time, Baba, Jesus came to the basket. We are not told who was the preacher, what they preached, whether they sang, whether they presented. You can dance and do all manner of drama. But when it comes to giving time, that's when heaven wants to see the weight of your worship. Where is the offering basket? Where is the offering basket? Makori bazakata. This one you should look for something heavier, something big. This is limiting. This is too small for this kind of people. This is not faith. You look for something heavy, a drum. Yeah, because you are limiting faith here now. Man of God, look at this. You are limiting faith now. This one, you limit faith. And it should be a nice one. This is when the pastor should be calm. And look at the scripture. They brought their sacrifices to the apostles' feet. Why? They were watching what was being brought. Now, let me throw a spanner to you. The first death in the Bible, the first death of a human, resulted in a giving time. In Genesis, the first death in the New Testament church, it was a giving time. Because that tells you it's a critical hour. You can either live or die. It's injury hour. Tell your neighbor, that's injury time. You see an old elder, an elder with gray hair, asking his wife on a Sunday morning, where is the change for shopping yesterday? I want offering. Where is change? This is how you behave giving time. Where? You are not sure whether you have it or not. That means you did not prepare. It means you were not ready for the service. Let me tell you. Sacrifice. Sacrifice. And this is why the devil is crafty. He has made giving in church to look like an abuse, so that many believers can be demonically indoctrinated to view giving as an abuse or being used. It is dangerous. A whole elder, a servant, a steward, Baba, a worker in this house, eating tithe, a worker.
you are not a supporter of the ministry. You bewitch the work. If you are a leader and you don't tithe, you are an enemy of the work. I repeat again, if you serve in this church from the praise and worship to the gate parking men and giving time you don't give and you don't tithe, you are not a supporter. You scatter while we are gathering. Hey. It is dangerous to have a title in the church and you don't tithe. Muroi. Muroi we church is a witch. It's a witch. Yeah. You are bewitching the altar. Yeah, you are bewitching It the is altar. bad to count offerings while yours is not inside. Yeah, you are not fair and you are not just and you are not righteous. You are not righteous to count offering while yours is not inside. It is not righteousness. Stop decorating people with titles. Elders. This is why the elders were recommended of a good testimony. Among the elders is one man whom we are not told any other business he ever did on the face of the earth. His name is Abel. Abel is called an elder Baba. Yet we did not see him do any other business. It is that he gave an excellent offering. An excellent offering made Abel an elder. How can you be an elder without your sacrifice? There is no excellence in your stewardship. Okay. So listen, can I read the scripture? He said, take me to the highest place, to the high places of Baal, that I might see. The key word here is, now let me ask you, when they go to the high place to see you, whether the position you hold, whether in the marketplace while you are driving, whether your marriage, when they want to see your children, when they want to see your marriage, do they see any weight? If they see, what do they find? Look at the next verse, chapter 23, verse 1. The next verse is chapter 23, verse 1. And then it's not, Baba, I don't have the time. I should have told them about these 7 altars. The Bible says, and it came to pass in the, we are in 23, verse 1, media. The next chapter, verse 1. There it is. Look at this. And Balaam said unto Balak, after seeing, what did he say? Build me what? And prepare me what? And what? Now 7 times 7 times 7 is the weight of Israel. Hey. Are you hearing what I'm saying? That is the weight of that nation. You cannot transact with them below that level. You will miss them. So the weight of Israel in this wilderness of sin is 7 altars. You cannot deal with Israel with 1 altar. You cannot muscle them with 2 altars. And on those altars, now listen, they were not building them somewhere down, up there. So you go for material down, you bring it up to build 7 altars. Now on top of the 7 altars, get 7 bulls. And then get 7 rams. Not 10 rams. Not 10. 7, the number of perfection. So that when I begin to release words, once you do that, I can
utter a statement. Once you do that, I can penetrate Israel. So I have a question to you. They go to the high place because of envy and jealousy. And when they want to silence the church, because they are afraid of our impact, what do they see? And what do they demand? Some churches are too light. Some pastors are too light. The whole Saturday night, the sangomas, they toss you and your leaders and your members. That is why when you are singing, you sound like you are crying on Sunday morning. Because the whole night, you dreamt eating. And you can't even remember your dreams. The whole praise and worship team dreamt with spirit husbands and spirit wives. That's why when they are dancing, there is no aroma. Listen, can I come to your level? Even marriages are checked in the spirit. Listen to me. If the day you got married, you knelt on the altar and you said, thank you, Papa, and you walked away, your marriage is too light. And occasionally, you should visit Baba with your wife. You should visit your pastor with your wife to take a sacrifice. In a season and in a time when marriages are being ostracized, you should take your children, your husband, and you go kneel before your pastor and lay a sacrifice for the family. And let your pastor say, I announce over this family, they cannot bury this year. When they go in their high places, your marriage is too heavy. Your children, when they go to school and they want to teach them LGBTQ, they are too heavy. When they want to teach them drugs, they are too heavy. When they want to shut the church is too heavy. When they want to take your business, it is too heavy. Because every year and every other 6 months and every time the Holy Ghost prompts you, you get into a flight to Zimbabwe. You go and say, Papa, I came to hard weight. I came to hard weight. Now, let me say something. Many believers don't know what is sacrifice because they think sacrifice is offering. There's a difference between sacrifice and offering. Media, do you have internet? You can Google the meaning of the word sacrifice and shoot it on the screen. Listen to me. It is not sacrifice if once you give it, you don't struggle to live. It is not sacrifice if once you give it, you have some sleepless hours. You touch your wife and ask her, do we give it? She tells you we did. Okay, let's pray. It is not sacrifice if it is not troubling that you gave it. If you are not wondering whether you were sober, if you don't think you were brainwashed, it is not sacrifice. Sacrifice fundamentally means giving up something valued like time, money, or comfort for the sake of something having a more pressing claim or a higher purpose. Listen to me. Listen to me. If it doesn't trouble you, it is not sacrifice. Can I tell you how it troubles? When Abraham is going, Baba, is going with Isaac to the mountain in Genesis 22 to sacrifice Isaac. When you read should be verse 6 or 7, media get it. Isaac, look at this. Isaac asked his father, Daddy, we have the firewood and we have the knife. Where is the sacrifice? The sacrifice was asking, where is the sacrifice? Listen, I didn't release you to go. Listen, if the sacrifice does not talk to you, it is not sacrifice.
Did you hear what I said? If the sacrifice doesn't talk to you, it doesn't trouble your heart, it doesn't make you think you are not okay, it is not sacrifice. It's an offering. Until it talks to you, that is sacrifice. Baba, are you hearing me? I bought a land worth 800, where our church is. I bought it 800,000 US dollars. A church bought that land when it started after 3 years with a handful of people. Do you know what was the sacrifice? I called my elders and I told them, you know what? Me, as your pastor, I've given my car worth over 4,000 US. I have no car now. It is being, that one of mine, I'm giving it to our overseer. Now you as elders, you are giving it to the, we sell for the church land. We can't ask the congregation to give when we have not sacrificed. And I said, for a moment of silence, now nobody talks. If you are not ready, you are not an elder. Walk outside this boardroom. And I took mine, my car. I took it, I went, it was washed, it was new. I took it, it was washed, full tank, logbook inside. And I took it to our bishop on a Sunday evening when I'm tired, so that after that I sleep. And I took an antidepressant so that I sleep. I took an antidepressant to sleep for the night. I woke up in the morning. I opened my curtain to check my parking. I called my wife. I asked her, did we give the car? She told me, you are the one who led us. We gave. I said, okay. I called for a taxi to come for me, to go to the office. When I did that, people gave like wild beasts, crossing Masai Mara, the wonder of the world. They gave. And we have successfully, by God's grace. And the remaining balance we are finishing. Because the language that, the only language that is listened in the realm of the spirit is one. Do you know why you are a priest that is voiceless? You can pray like a tractor. I push, I shake, I shake. After shaking what you are shaking, after the midnight watches, where is the sacrifice? All right. Let me say this. You can do midnight watches. If you don't give after that, you just making noise. That is why after midnight watches, you have strange dreams. Because you dealt a lot of warfare. And you did not release a sacrifice. You were making noise. I'm taking the pulpit here. Hallelujah. You may sit down. I'm carrying on. Itag team. You know, somebody can argue. I tell you, even this Christianity, it was birthed in sacrifice. Jesus Christ himself was our sacrifice. Chikrisitu chisina sacrifice. It's a joke. Urukutamba nenguva. The first house yandakava nayo
ndaiva nemari isingakwane kutenga imba. Ndakatora that 5,000 ndakati because haikwane kutenga imba, it's a sacrifice. Ndakaenda nayo ndikanoipa kukereke as a sacrifice. But I want to tell you, ndakazowana kwete imba dzimba. Ndapa chibairo. Are you getting me? Taienda kumba kwava kupara. Tichida kunoona he was the superintendent of our church. Ataienda nemaoko. Hey. Waitakura something. Wonosvika baba is. Baba vogoti yes mwanangu. Uri kudei pfugama ndikunamatire. Iwe chikristu chongoda kushandirwa mahara unosuka bvudzi nokuti uri kwamaoko. Am I talking to somebody here? Hey. Come on, listen, man, what God said to everyone who was blessed by God. Genesis 22:16. You can put it there very quickly. Come on, man, sacrifice. Iwo unototadza kupa chegumi chaicho kuzoti sacrifice. And he said, by myself, by myself have I sworn, saith the Lord. Mwarar kutinda pika neni pachangu. For because thou hast done this thing, and hast not withheld thy son, thy only son. Auna kundinyima sacrifice i. Go ahead. Come on, next. That in blessing I will bless you. And in multiplying I will multiply thy seed as the stars of the heaven, and as the sand which is upon the seashore. And thy seed shall possess, the gate of the enemies. Because you have not withheld the sacrifice. Vana vako vachava varidzi vemasuo. Vachava varidzi ve hakuna muvengi anokunda mwana wako. Not even, come on man. Hakuna muvengi anokunda vana vako. Because of sacrifice. The church, pandakamboya kunoku ndangana shumbo ndakatenga organ yechurch nemari yangu about 35,000 40,000 ndiri kuburitsa ndiri kutengera church. But shamari after iwe sacrificial ka akasika mari kasingakurwadze ukanzwa chinonzi sacrifice. Ndakatengesa mastand angu 2 kuHogart Hill. I got 130,000. Ndokuuya nayo kumba. Zvakanzi namama muri kuda kuita sei mari? Ndakati sacrifice. Zvakanzi yes. Ndakati ipapo tiri kutenga ground rechechi patiri kuvaka apo. Ndokubva ndatora handina kukamura kana ndiri kubvisa chegumi kana chei. Ndakatora yese ndikanopa 130,000 US dollars. I gave it. Zvakanzi nama mungadai makamura aka? Ndakati yese. And takasara tisina. Ikoko ndokwanga tichida kunovaka. But ndapedza kudaro ndakapirwa mastenza anodarika 5 muHarare. Vanhu vachingouya vachindipa mastenza. Vapedza kudaro ndakapirwa dzimba. Handisi kuti imba, ndati chii? Dzimba.
mufundisi chaiye akamirira kupiwa chete iwo usingape unofa uri gonzo romuchechi. Gonzo romuraini rinowana sadza rinoraswa, koro muchechi rinowanei munoti kabuda hamuna chasara, unofa uri gonzo romuchechi. Sacrifice. Mwana wangu akaberekwa achinzi haataure, haadii, akazodii, akadii, madoctors antaura. We took 5,000, makore iwayo taitambira $50 per month. Ndakatora about 5,000 ndikapa sacrifice. Ndaenda kuAmerica, ndiri kuVirginia, ndiri kufonera amai, ndiri kunzwa mwana ari kudaira phone. Ndakati ndiani adaira phone hanzi mwana wenyu ari kutaurawo. Ndakati akanzi nemadhokta haatauri, ari kutoti baba, when are you coming? Ndabvisa sacrifice. Mumwe munhu ngaataure kuti sacrifice. Iwewe uri muno uri kutsvaga basa kana sacrifice hapana. Mwana akaroorwa kana chegumi chemari yacho hauna kubvisa. Asi uri kuti Mwari baba gara, mwana wangu agare mushe, mwana wangu wakambobvisa sacrifice. Abraham abvisa apa ari kunzi vana vako vachava varidzi vemasuo. Imi muri kushandira vana, muri kumbovabvisirawo sacrifice to give to God. I want to tell you, ndakaenda kunoparidza kuAmerica, Columbus, Ohio, kwa Road Busley 1998. I still remember, mukadzi wa Road Busley ndapedza kuparidza, akatora mota yake nyowani brand new yaakatengerwa nomurume wake yainzi Mazda Protege. Yandaiti ndikangogara, akandipa, vakaitumira ndikanoitora kuDurban ikauya kumba. Waingoti ukagara pasiti so bhandi rinouya rega kuti rinokusunga kwete zvokudai so. Makaiona kaima, makatokwira moti chidriver. I want to tell you, ndakauya nayo, but mukadzi uya akati this is a sacrifice. Murume uya anditengera this Mazda Protege, I'm giving it to Pastor Chiangwa. But achisara akapirwa plot muAmerica kuColumbus, Ohio, ine 17 hectares. Apirwa ipapo manga mune imba, zvakanzi imba indoipa Pastor Chiangwa. Akauya kuno kuAmerica ndopa anogara, ndopa anodii. Ndakazomubvunza ndakati imba yangu here kana kuti ndeye kungoti ndiuye kuzegara. Zvakanzi kana uchida tengesa. Ndakaitengesa ndikatenga imwe imba kuHarare. Inonzi sacrifice. Come on man. Asi hatina kuti kana musina uta sacrifice ukafa uende kudenga, unoenda kudenga. Asi hauraidze denga panyika. Ndataura koma. Ndati kudenga unodii zvako, but hauraidze chii denga panyika. Garai pasako mana ndipedzese. I want to finish with this statement. Some people are living and some people are existing. Can I repeat that English? I said some people are living and some are. Tarisawo gerene kuti are you existing or living? Mfundisi chiriji ndapedza. Taparidza kanasi. Wow, hallelujah! Somebody say sacrifice. Over to you. Imbomirai.
I was getting the revelation from Pastor Chenko, and I want Baba to clarify. What is the penalty of growing into the church structures without being financially obedient? Answer it. Come again, sir. What is the penalty of growing through the church structures without being financially obedient? Does that affect my children? Does that affect me? What is the penalty of growing in the church structures into leadership without being financially obedient? Because people talk of the penalty of adultery. Yes. But what is the penalty of financial disobedience? You become a reflection of disgrace while staying close to grace. Come on, say it. You become a disgrace to the grace you purport to be serving, because your disobedience repels the grace that your man of God and the altar releases. Now, give me 7 people, 7 young men, very fast. Or 5, 7. 5, 7. Come closer here, very fast. Allow me to show you. Say it again. 5. What is the penalty of growing in the church structures, even leadership, without financial obedience? The penalty of growing in church structure without obedience, financial obedience, you become a true reflection of the son of bendition. You become a Judas. You are the source of betrayal to the anointing of your spiritual father. You are the leaking point of the grace in the house. You are the shame. You become a shame while you were supposed to be a glory. Because you got access while you are not creating gradient for anointing and grace to flow to you. And that was the problem of Judas. The only disciple with an executive position, a treasurer. And many treasurers, may God help you to get to heaven. Because you hear when the man of God has a vision and he is saying, I feel God is saying we do this. You are the only one that lifts up your hand to say, you have a descending idea. May you descend with your idea. How can a man of God project a vision and then you begin to see, I feel that we needed time? You should trust what he said. Let me show you. These are elders serving with a man of God. The work of anybody serving in the house of God is to create gradient. Can you create gradient? Create gradient. Gradient, yes. Thank you. You create gradient for the anointing up. You are taller than me, but you need to create gradient for the anointing to flow to you. You kneel down. Do whatever you need to do, even if it's to sleep. That is none of my business. You do anything you need to do. Yes. You make sure you are going down out there. This is the problem now. Some are going down while others are going up. Those are the problem in the church. That's how the elder, that's how our leaders behave in the house. Yes. It doesn't matter how much you get tired. You create gradient. Somebody say create gradient. Create gradient. Yes. Now anointing can flow. Without this, it cannot. So, if you are an elder, we have a project and you have not contributed. You have not created gradient. You are now taller. Yeah. Yeah. Now, Can I say this? he's not paying anything. He's Yes. taller. He is taller than the project. And he is discussing a project. He is sitting in a boardroom to discuss a church project
while that the money is, none of his money is inside. You are a witch. You are a sangoma speaking in tongues. Listen. Can I say this, Baba? Go ahead. Can I say it? Listen to me, please. Give me your attention. Stop yawning and wake up. If you are asleep, look at me. I want to help you for the rest of your life. Can I help you? Can I help you? Pastors, can I say it's the truth? Any church without a project is a dead church. When you finish one project, you should have a bigger project. You grow people in the church through projects. If your church has a project, it is a setup for your growth. This is what Solomon said in Ecclesiastes, should be chapter 2. Media, get me the verse. It says this. If I had my Bible, I would pick it for you. It says this. I grew my kingdom through great projects. I grew my kingdom through great projects. I grew my kingdom. So we grow the church through projects. We grow members. Listen, we don't raise money in church. We raise people in church through giving. Church is not a fundraising center. Yes. Their work is to do what? Don't be in a rush. You create ingredient and you should not tire. Okay. The last question is, we learn things, but we are always in a rush to go home. There are people we have never sacrificed. There are people who have never given anything that cost them anything. If you are a leader here and you have never covenanted your service in this house with a sacrifice, we are not sure of your future. You shall leave us one day and you shall betray us. Okay. I repeat it again. If you are a leader serving with your pastor, you should covenant your service. If pastors, you call yourself sons to Baba, and you have never covenanted yourself to him with a sacrifice, you are a big joke. You can gossip him. You can find people chatting against Baba, and you smile, and you contribute. We don't trust you. Covenants secure you, and they secure your future. You can never sit in a table to discuss your father, whether it is true or not, as long as you're covenanted with him. Okay, one more last thing. I've worked in construction. We count bricks, we count nails. We count them. We quantify the lights, and we create what is called a BOQ, a solution to perfection, so that when we go on site, we are accurate in what we want to raise up. And when a drawing and a BOQ clash, the drawing is the supersedes the BOQ, because the drawing is the structure. The BOQ is the value of the structure. It's technical, but I want to apply it in the spiritual sense. Now, we have people who have now quantified their errors that needs to be rectified on the drawing. Now we have learned there is a problem. Why should we go home before we address the problem? Because there are people who were not tithing because they didn't know, they didn't get the right teaching. There are people who have they were demonized to think giving is being abused. But whenever you don't, whoever gives you dominates you. Whoever feeds you, you listen to the command. That's why you see in the structure of the family, the third or fifth born, if he has money and he can buy you food, you listen. Your birthright is swallowed in the sacrifice of the food. Now, church fathers are here. We have pastors who have not come for me. We have come for our president, our Baba.
We need to correct certain errors before we go home. The good lesson is to learn and to repent and to change. I want to create a platform of people who were doing things because of not knowing. A covenant, you can do it today by saying, I was doing it the wrong way. Bible not. Mwari haarangarire mazuva okusaziva, asi zvino anorayira munhu wese kwese kwese kuti atendeuke. Wanga uchizviita nokusaziva, asi Mwari haarangarire mazuva ekusaziva, anoti uya titaurirane. The Bible says, though your sins are as red, they shall be white as snow. Nyangwe zvivi zvako zvatsuka somucheka mutsvuku, uya titaurirane, zvichachena sechando chamatsutso. But zvinoitika if you swallow your pride and come to the altar and say, Lord, forgive me. If you say, Lord, forgive me, and the Lord is going, tonight you will go home forgiven and starting a new chapter of life. Dambudziko riri pakuti wanzwa chokwadi uri kutonzwa kuti apa ndakakanganisa, and you can't confess and you can't say, Lord, I'm a sinner. That's where zvinokuwira. Asi ukada zvinokuvinga. Yes. But the problem is, man of God is saying about bill of quantities. Come, man of God. I'm sorry for using. Yeah. Come, sir. The Bible says we are building, Baba, using living stones. The builder talked about building. We are building using what? Living stones. Did you read that verse? We are building using what? Living stones. That's what the Bible says. We build using what? Living stones. Now, this is construction as per the architect. These are stones that have been built today. We have built you today. All right? We have built you today. Then, the problem with living stones is that they adjust themselves. I feel if he build us this way, you mean that if he build me like this, I would build better. After this service, you look for somebody. What do you think about those preaching? Those are living stones now discussing a sermon to readjust themselves. And that's the greatest undoing in the house of God. That's the greatest undoing in the house of God. Because Baba has built you this way from Thursday. Number one, even if you don't respect anything else, you respect the grace alone. The grace alone is too heavy. The world is looking for this man. We want him in Kenya. You have had him 3 days. Revival. How do you have Baba for revival? I have a question. How do you have Baba for revival? 3 days. You are listening to him and not changing. The devil must be inside you and you inside the devil. If you can listen to, you can have this grace for 3 days. 3 days and the whole tomorrow Sunday. Yeah. And you can and adjust yourself. Baba ndiri vanoda kutendeuka ndirira imi pano. All right. Handidi praise and worship team inoita discord rinetonzwika nechechezi. Zvadi just ukanzwa izwi rako richida kukanda discord. Now, I'm calling if anybody ever heard, swallow your pride. Baba, diri mwana wako kana daka. Fatima.
wakapfugama kudaro, simudza maoko ako. Kuchema sezvinoda Mwari zvinounza kutendeuka. Mwari vanoti uya titaurirane. Anoti kana tichizvireurira zvivi zvedu, ivo Mwari vakatendeka. Vanotiregerera nokutikanganwira mhosva dzedu. Hama yangu manheru ano, I want you to swallow your pride. Nasi manheru ano iti Mwari Baba ndiregererei. Mwari Baba ndiregererei. Ndakakutadzirai Mwari wangu. Zvose zvandanga ndaita, o zvaipa ndinozvinyara. Ishe wangu nechokwadi, pamidza undi gamshire, pamidza undi gamshire. Wakatyora uso bwako nemoyo uri kuchema kuti Mwari ndiregererei, nemoyo uri kubvuma kuti ndakakutadzirai Mwari wangu. Ndiri kuda kuti unamate uchidanidzira uchiteedzera shure kwangu. Baba vangu muri kudenga, ndauya kwamuri, ndinobvuma mhosva dzangu. Ndakakutadzirai Baba, ndakakutadzirai Mwari wangu. Ndinokumbira nyasha dzenyu, ndiregererei Baba. Ndakatadza nokusaziva, ndakatadza nokukanganwa. Ndiregererei Mwari wangu. Ishe Jesu, ndishambidzei muropa renyu. Sikai moyo mutsva mandiri. Handichadi kuona chivi ichi zvakare. Chibvisei muupenyu hwangu. Tungamirai upenyu hwangu Mwari nechiedza chechiso chenyu. Rima ngaritame mandiri. Ndoda kufamba sezvinoreva shoko renyu. Ndiregererei Mwari wangu, ndiregererei Baba vangu. Ndabvuma mhosva dzangu muzita raJesu. Ndakunamata, ramba ukasimudza maoko ako. Baba vangu muri kudenga, vana venyu havana kuramba shoko renyu, havana kurizvidza kana kurishora kana kusariita. Vauya Baba, vabvuma kuti takakutadzirai. Evo Mwari munoshandura upenyu hwemunhu. Muranda wenyu Dhavhidhi akati, bvisai moyo webwe mandiri, ndipei moyo mutsva, ndirege kuramba ndichifamba mune nzira yakashata. Baba, vana venyu ndinovaisa muruoko rwenyu. Shandurai upenyu bwavo, shandurai mamiriro ezviro. Baba, vose vamakaregerera zvivi, nyangwe vakanga vachirwara makati zvivi zvako zvaregererwa, akabva apora nguva iyoyo. Pane upenyu hwanga hwakanganisika nokuda kwokutadza. Baba, mukavaregerera manheru ano. Upenyu ngaushandurwe, upenyu ngaushandurwe. Mamiriro ezviro kumba kwavo ngaashandurwe. Baba, ndanamata muzita raJesu. Hallelujah. Oh, hallelujah. Give a clap to Jesus. Ama yangu, kana wauya uchirevesa
Mwari vatokuregerera. Mwari vakukanganwira. But enda unotanga upenyu patsva. Your life will never be the same again. Makrisitu haafanirwe kushupika. Makrisitu haafanirwe kukangwaya. Zvatinokumbira zvinofanirwa kupindurwa nguva iyoyo. But ngatigamuchirei shoko rauya resacrifice. Muupenyu bwako sacrifice. Kusacrificeira business rako. Kusacrificeira mhuri yako. Kusacrificeira utano hwako. Mwari werugare ave nemi. I thank you. God bless you. Tibatanitse maoko tichitenda Baba and also Apostle Chengo for teaching. My dream and my thinking is that if we can all be faithful in tithing and offerings, poverty will never be our portion. Only the church is a place where people are not faithful. But in a beer hall, you don't drink for free. They buy you today, you buy tomorrow. But in church, you can always flush the toilet throughout your life without paying any offering or a sacrifice or a tithing. Hallelujah. Amen. AFM Rudaport. AFM Rudaport Prayer Center. How do you like this type of sermon? Guys, let's give so that every Saturday night like today, Sangomas will not be throwing us in the air and we are light. Praise and worship, let's give so that you are not light when you are dancing, so that men will not see your waist when you are singing and dancing. They see grace. I'm thoroughly blessed. Apostle Chengo, come and greet me, my brother. The church says thank you. Hallelujah. What shall we say to our Father? Nothing more besides, Father, we thank you. I and the church can never say thank you enough. Words are not good enough, but you know we love you. The church loves you. Pastors, dear pastors, brethren. Mama, how are you? I missed you. Thoroughly missing you. Really, really missing you. Come, media, just take a big photo. She's very scarce. Let's do it. My friend is come. We want you to come up. Come, come. Come, come. These are the ladies that God gave me. And there's another beautiful young lady. Where are you? Scream. Where is Shannon? So when I'm here, I'm with my ladies. My team is fine. You see, I've got my ladies. Yes, the team is fine. Just take a big one so that the social media can see Pastor was sandwiched by the important ladies. Very important ladies. Mama, we missed you. Thank you so much for coming. AFM Rudaport loves you so much. Today we are in love with you, not him. Church, what shall we say? Mama and they do want to repeat our thank you. Tomorrow again we are waiting for your blessing and your word. Can I allow Baba Nama to take it? Thank you so much. Pastor Mgoma, Baba Nama Kambirienda, Baba Nama Ishumba. Pastor Marumbi, I always get tempted to call you by name. Pastor Musha, Pastor Vataruka, be blessed. Thank you so much. The anointing is so heavy. If there is any pastor we did not acknowledge,
please forgive us. It's not because there's something else. We did not just recognize you. We acknowledge every anointing in the house. I always call you Titsi because you are a pastor's daughter. And I was telling them, you can sing because you are a pastor's daughter. My Garakara. Now, Baba Garakara, thank you so much. But don't feel offended when we call her Titi. She is our daughter. You marry a pastor's daughter, you marry to all the pastors. Amen and amen. Whenever I see her, I always give her an opportunity. I want to work with her because I'm thinking of Shannon 10 years, 20 years to come. Maybe I'll be there or not there, but I still want people to acknowledge her in my abstention because she's a pastor's daughter. Amen and amen. And we are lucky to marry from the past. Okay, totenda mwari nepatashitswa. Baba, we are namati. Amen. Bless the church. Just say something. Just pray before we go to our office as pastors. Can we all raise and lift our hands? Yes, let us stand before the Lord. We are grateful, Creator of the heavens and earth, the owner of the universe, the Lord whose word never fails. I want to glorify your name for the success that it has scored again today. Thank you, Lord, for the hearts that opened up. Thank you, Lord, for the mouths that spoke. Thank you, Lord, for the spirit that revealed. Also for the spirit that convicts. We give you glory and honor. We are honored to be your children. Thank you, Lord, for such a powerful message, life-changing. We now know better, and we give back glory to you. Zvaitwa changamiri magona matiitirai basa. Zita renyu ngarikudzwe. Midziyo yamashandisa ndeyenyu. Pfurirai pamberi nekuramba muchiishandisa nekuti ndeyenyu. Asi zvanhasi tinotenda. Shoko renyu rawira pavhu rakanaka. Richabereka zvibereko. Tashandurwa. Matibatsira. Matiponesa. Atibvumidze mbavha kutibira. Zvese zvakakosha. Tinochengetedza neruzhowa. Tukuisa ruzhowa rwemoto runokomberedza upenyu hwedu neshoko ratanzwa. Ivai nesu Mwari. Wakaipa panoda kuuya kusikokanganisa. Ngaakundwe nenyasha dzenyu dzakatikomberedza. Tinokutendai Mwari nababa vamakatipa. Baba namai mufundisi Chiyangwa, vabereki vamakatipa. Vazvidurura kuti tibatsirwe. Maita basa Mwari. Rambai muchivashandisa. Yesuwo muchitipa moyo unobatsirika nekudzidzisika. Tokutendai nemidziyo yenyu pano. Baba namai mufundisi Chirichi. Totenda nebasa ramuri kubata kuburikidza navo. Mbiri yese tinodzosera kwamuri. Zita raJesu. Amen. Hallelujah. May I allow all the pastors to walk to the pastor's office. Today they are men. Let's go to the boardroom. Baba, no change. We can't fit in the office today. Let's go to the boardroom. This side. Sorry. The boardroom. Can I allow all the pastors? We haven't given. Don't run away. Listen to all the pastors to the boardroom. I'm expecting one of the leaders to lead to the boardroom. So, Baba, can we go to the boardroom? I'm instructing the boardroom to be open in seconds. Let's allow the pastors to go to the boardroom just for a moment. I'm also expecting Echo to do the same instruction of putting water there. Can I allow all the pastors to go? Hosting and Deco, can you shift what we're supposed to save there to go there? Let's save water. Toda uzopa and give. Chingoya itizopa kunashe. Pakunashe. Kurumidza itichimbirwa tichipa. Vaya vatakataurirana kuti toda kupa
president a big gift. Vari kupartner neni. Don't give money that does not cost you anything to the president. Money that you can throw in you can just give a child to spend. Let's give. I'm waiting for SMSs to my phone. Is the boardroom open? Vanyamunga, is the boardroom open? Can we come and give? Tichimbirwa. We are at Tizo Park. My infant you can also go. Can we come and give a special offering that costs you something? We are at Tizo Park kunashe. Tanamatirwa. We are at Tizo Park kunashe. Nagakumirai. Anzi usasongo tichimbirwa. Mabasa yenyu tamaona Vingori nyasha Vamsoro penyasha Mabasa yenyu Mari Hallelujah, tinotenda Mwari nezvavatiitira muzuva ranhasi. Chiziviso chekutanga vanhu vese vakapaka mudriveway bhozi makatobhloka mapastors. Tokumbira kuti mutotanga nokutoenda munobvisa motikari dzenyu handitika. Vasina transport mokwanisa kuona men's rega ndisire nguva inoi kumen's vasina matransport. Thank you. Hallelujah. Vamwe vachibuda vese vari kuda transport muzuva ranhasi ngavauyewo vatione kumberi kuno. Asi ngatizame kubatsirana kana uine mota batsirawo anoenda kwaunoenda.